machakairo wacho nyangwe machakairo akanzi adzingana basa machakairo wewe ngadzingana zvikanzi machakairo nyangwe zvikanzi ofumura president toda kukuisa mujeri ngaatorweswe mujeri as long munhu ari weZANU-PF ngaasafe chinje ndinongoda kungoona mune ZANU-PF achisafa bozi ZANU-PF yacho ngaitosafa munhu akatogadzira ZANU-PF yacho chero kana akafa mumabhonzo ake mumo pasi naye. Isusu hatirova imbwa takaviga mupini but tinotorova imbwa yacho nemupini chabvondoka. Hatina 2 weeks tataura nyaya yekuti mai Axelier Mnangagwa vada kuenda kuUK. Parliament yekuUK yakabva yasumudza mhepo ikataura kuti mai Axelier Mnangagwa vakangouya kuno vadzingei. Hatisuda kuona kuno kuende vanhu vakawanda vaida kudemonstrata vari against mai Axelier Mnangagwa. Tikataura zvakawanda tikati either mai Axelier Mnangagwa vaende kana kuti either mai Axelier Mnangagwa vachaudza baba kuti baba budisai mukomana kuti ndikwanise kuita se kuenda kuUK. Ende mukomana wetu kutaura Puland vaudze zviri kuitika zviri paground. Indakawa ndakataura panapa ndikati zvakuitika ndezvekudai so nyika iri yeZimbabwe tikuita ngati tisina amai because tikushungurudzwa nerimwe zibaba tizoti zibaba iri rakabva kupi tikutanga nyika tiri nherera tisina amai asi muhlanga akasabudiswa mujeri muna May mukuona tasvika musi wa15 hatisvike musi wa15 muhlanga sese asapuwa bail zvikaitika izvozvo ndikuvhara chivhitivhiti ndoregedza kuita zvenhingirikini moregedza kundiona futi pano unless kana mati Axelier wacho haasi kuenda kuUK kuparliament. Finally mhuri yeZimbabwe tiri kungoti muhlanga apuwa bail ende hatisi kumira tinongodedza kuti mazanu mastupid kana mune nharo nyime bail racho mutorerei munoziva iko munoziva munotaura munoziva chiko makadzungaira ndonyedze togara tichitaura kuti ZANU-PF chainokwanisa kuita inotora munhu asina mhosva yoisa mukati yomurwadzisa. That's why uchiona kuti munhu akaiswa mukati haapiwe bail out anoramba achingogara moblessing muhlanga anga ane 72 days ari mukati but kakumbudisa kavaita vaiswa pressure neUK. Aiwa vaiswa pressure naamai vatoti hamundandizoenda kuUK nenyaya muditsei because tinozokwazwa kuti tufanira tototuma YouTube ende ukatarisa nyaya dzakaita seidzodzi moblessing muhlanga ukatoona topiwa bail out kudeso nyaya yatopera. Ndomudiri unoita vanhu vanenge vachingosunga vanhu vasina mhosva zvavaende ukona isi petitori panapa titori vasungwa but ndakatadzirani handiterere hativhunduke but nyaya yekutoti vanenge vachitoona vachitoti havafana vanofana kumbogarawo mukati vari kutuka baba mune beseri baba vani mukati macho handimuda togarwawo rakavakirwa vanhu mukati mo makavakirwa vanhu togara imomo kwakutogara ndo nyaya dzitibeseri iwo ngatogariswa nemunhu akatozvarurwa kuZambia akakurira kuZambia kumuzambia nokukunza kugarisa saka mai Axelier Mnangagwa vane nzara yekuenda kuUK. Mazvoona kuti mai Axelier Mnangagwa vane nzara yekuenda kuUK vanogona kutoona COS ende kuUK vakasaenda vachienda nemusangano dzimwe dzichiitwe zvimavafa kuenda ndo vanhu vemasanction ndo vasiri kudiwa ukoko saka vanhu ndo mukana wavo unochi kuUK vabva vaudza baba bhozi vanodzi baba ini havangu havasi baba wangu handina kana handitomuzive mudari vanzi mukomana gerese abuditswa mod blessing muhlanga abuda apanze but vakomana vacho unongovaziva izvozvi tani imwe nyaya yasara yanyoke mabhunu vari kuita kudhonzerana kudeso adzingambouya timbomufila but chinhu chetinoziva ndechekuti semuziviro toita South Africa ityore mukodzero dzevanhu ende South Africa ukatotarisa mufambisiro wekuita nyaya yacho nyaya hatikwanise kuzolikisa nyaya because dzimwe dzacho tichiudzwa kuti izvozvita pastage yakati izvozvita pastage yakati saka dzimwe nyaya hatikwanise kulikisa because vanhu vacho vetee tichishanda navo vanenge vachifambira nyaya dzacho vanenge vasati vatudzwa kuti chibudise nyaya idzi ende vamwe vacho muchazoona tichavaisa pamainterview vanhu vari kufambira nyaya idzodzo togara tinavo Puland pachanakidza ende kucha inini zvangu aiwa anyway iko zvinezvi tapane nyaya imwe yanonzani yamachakaire machakaire ari kurwiswa zvisingaite ende takataura kuti machakaire must be protected muhlanga tatoti minus muhlanga kusina
vauda kuchinjanisa muhlanga namachakere. Aiwa machakere ngaenda anabasa. They are planning to anabasa. No, for the meantime, what we are saying is this: we have to protect Machakaire by all means. No, mira. What we want now, to put out those people. Machakaire ngafilo pain iri kufilo wane vamwe vanhu vari kutorwa vari ona vanhu vakaita sana nyoka yemabhunuvere vanhu vasina mhosva zvinhu zvavari kungotaura ana Machakaire vacho ndo vamwe vanhu vaivapikisa ende Machakaire unomuziva nozviti ndiye youth chairman ndiye munhu but ndiye youth chairman ndiye anotuma vapango retu kumba kwamadzibaba eshanduko kwakapiswa izvo madzibaba eshanduko vari muchibagi izvozvi havana musha mwana wavo akakwadzwa ana Machakaire ndo vakomana vacho vanenge nemayuthi ndo vakuru vemayuthi vacho andozoni but kana zvakuzopinduka zvakuita kunge ivo vari kuitwa utsi Machakaire nyengo akanzi ngaagare mujeri kana 200 years iye asingazorarami 200 years asina basa ngaaende vari vanombofila upenyu ina kurambidza kuti vaende but ndiri kuti Machakaire message yake yaakufamba nayo yekuudza Mnangagwa iye anenge achitrust kunzi mukomana wekuyuth akuchiudza Mnangagwa zvipatara zvakashata ngaanomuudza because Mnangagwa wacho haasi kukwanisa kuteerera umwe vese akamboti akambodzwa nomuZANU-PF ikokoka pamwe anogona kunzwisisa because nyaya iri serious vanhu havasi kumira kufa kuzvipatara ka but akaudzwa nevapana vake vekuZANU-PF anogona kuteerera omboitawo serious anoteerera sei iye Machakaire wacho akutorwiswa saka anomuteerera wacho ndiani ende unoda vana basa chine basa rego cheche chigunduru ndakaona George Charamba akatonyora akati iwewe munoziva iwewe une access yekusangana napresident kuofisi kwapresident unokuziva unokwanisa kuuya woudza president ndonyaya iripo. Machakaire is bigger than George Charamba. Machakaire is bigger than George Charamba but chinhu chetinotaura ndechekuti kana vanhu vari mupati imwe chete havafaniri kukakavadzana kana munhu alright ivo vaona kuti Machakaire atadza havamutretene pasocial media aiwa vari kunyora vanomudedzaakanyora nyaya yaMnangagwa pasocial media saka zvanyora nyaya yaMnangagwa pasocial media vakumunyorerawo futi pasocial media kuti vakumutsurirawo pasocial media ipapo ndo zvingoitika is just confusion vada kupinza macitizens fear vanotamba nese kani usavharwa nebrand vanhu ava vanozivana ava vakuda kuvhara vanhu kuti zvitango zvinotyisa kudza ZANU-PF inotsurwa vapublic ipapo saka vanonyebura kuti watsurire chii president chichi because vari kuona kuti Machakaire akataura daruka vanhu vese vari kumasero mbatoda asho hama yangu yakafa umwe atoti namai vaka kuchipatara mai vangu varutorwa saka mimi itai plan ndatoona inini minister of health basa man hatina minister of health man we don't have minister of health nonsense man ipapo buda chaira zvingatomboite iye Mombeshora wacho ndamuona anga achinzi akufambisa nyaya dzemushonga chichi ameno anzi kuwarehouse kwawo kwavanochengetera chichi ameno mushonga webhutsu dzake ukupolisha bhutsu dzakezve mushonga wepumwe wakamboona muchipatara kuZimbabwe mapenis yacho tatindapinjisa akafa hapana zvaari kumboita mushonga upi haana chanoziva handimbovheneka musaidhira uya Machakaire is better Machakaire is right Machakaire must continue pressing on that same button. Those guys must do something about our health sector. Why you ignore health sector? Mnangagwa is busy kuti agadzira road chitrabablas yacha panga pato right zaitopinda mota dzichizi roundabout pepe zvazvitori better tambotanga gadzira ma hospitals because chinotibatsira chitrabablas yacha chichira interchange chichira mbudzi yacha mari yakashandiswa papa yaikwanisa kutogadzira health sector yedu kana mine nharura mpaitinzwe ikwana but uone ini vanhu vakaita sana Machakaire vaungosaidire chendinodaro kuti nandivasaidhire nyange vakatonzi Machakaire nyange akanzi asungwa ndabasa naye Machakaire isu tikutaura kuti Machakaire driver wake anonzi akaita accident ubva aendeswa kuchipatara ubva atadza kurapwa ubva asvika mukufa ende ndatoona vanhu vanga vachimubvunza kuti imimi muri kutaura kuti uyu Tabwirei akavaka chipatara chiri kurapwa mahara wakadii kuendesa hama yako ukoko akarapwa mahara kana muchitaura kuti kune chipatara chekwaTabwirei chiri kurapa mahara ende zvinhu zvese zviriko ndo mashoko mamwe anga achipindurwa iyayi saka iye sei ari kufila pain because someone ari padhuze naye ndiye asangana naye ndiye afa kana kuti ifriend yake kana kuti ameno tanga ari hanu wake and because panonzi ndi driver pamwe anga ari close kwaari zvekutodaro zvisiri zvekuemploya hama nditi hama yake afa obva ava nepain yekutorwadziwa nemunhu wani but ukatarisa munyika muri kufa vanhu vangani pazuva
muri kufa vanhu more than kana 200 vamwe vacho hatiudzwe bhozi zvimwe zvo zvinopedzisira zvamunyadzisa andiri kuzona but iye ari kurwadziwa nemunhu wani saka ndiope ndotaura kuti haana basa machakairi wacho nyange machakairi akanzi adzimba haana basa machakairi wewe nyange zvikanzi machakairi nyange zvikanzi wafumura president toda kukuisa mujeri ngaatorweswe mujeri as long munhu ari weZANU-PF ngaasafe idisi chinje ndinongoda kungoona mune ZANU-PF achisafa bhozi ZANU-PF yacho ngaisafe munhu akatogadzira ZANU-PF yacho chero kana akafa mumabhonzo ake mumo pasi naye ende chinhu ndosika uchinzwa ndichitaura kuti nyangwe munhu akanzi ari kuZANU-PF ari adzimba kuZANU-PF kana kuti achiri kuZANU-PF ari kufumura ZANU-PF nyangwe akatonzi asungwa hatina basa naye hatimusapote ngagare mukati hatina basa naye bhozi problem yetiri kuita ndeyekuti isusu tiri kurwiswa kutaura chokwadi torwiswa kana tarwiswa pane vamwe vanhu vari kutotorwa zviri silent vasingazikanwa vanhu vashoma vanozikanwa ndoziva vanhu vanozikanwa ndo vanonetsa kuti vakatorwa havanyudzwe ndoveve unozonzwa kuti aonekwa akaraswa kusango akatorwa azoonekwa akaraswa kusango anga akakidnepwa ende vanhu vanokidnepa veve vanongozikanwa kuti maCIO kuti ndiani haumuzive unotorerwa muCIO kana wekubhindura uko ouya uzokidnepa muHarare maCIO wemuHarare otorwa endeswa kana kuchinhoi unokidnepa vanhu vekuchinhoi zvinongoitika one night ende iwewo munhu anenge akutora umuzivi unozongonokandwa pasango vandozona but ukada kutesa kuti hazviita ndiani hapana but zvinhu izvozvo zvikaitika kune munhu weZANU-PF pa1 night hapapere 2 days uchiudzwa kuti tabata vanhu vakaita zvinhu izvozvo vanenge vazviona sei kuti munhu ndi akaita zvinhu izvozvo why pakabatwa munhu weopposition havakwanise kunotsvaga nyaya madzibaba eshanduko kutaura chokwadi takangopedza hapana investigation yaitwa hapana Mutamba what are you doing my brother Mutamba what are you doing my brother investigation yako yakaferima Mutamba do something my friend imagine iri imba yako yapiswa how do you feel Mutamba umukochinzi vana vako vakuwadzwa kwapiswa kumba kwako how do you feel unonditaurira kuti kumba kwako kukapiswa uzive munhu anenge akupisire naye Mutamba don't do that Mutamba must do something my brother Mutamba no man tara chokwadi Mutamba chinhu chakangwarira unoziva kuti Mutamba akaona nyaya isina nemusoro ichitenderera pasocial media as long yaitirwa munhu ari kusaidi kwavo kudivi kwavo ichitenderera pasocial media nyange isina kuripotwa vanotonyora statement kuti taona nyaya iri kutenderera pasocial media nyaya iyoyo takuiongorora kusvika tabata munhu aiita handiti but vakaona nyaya yamadzibaba eshanduko pasocial media hatina kana statement 1 ratakaona rawakanyora Mutamba kuti tiri kuda unoinvestigata nyaya tanzwa kuti kumba kwamadzibaba eshanduko kwapiswa mwana wavo akwara zvakaipisisa tichainvestigata nyaya kuti tione statement nyange dei wakanyorawo statement kuda kungotifadza nenhemo izota kuzoda kuinvestigata but wakablutika wakatarisa ukaona ukaramba wakanyarara hauna chawakaita but wakanzwa kuti kumba kwachifu kwakarorwa nachivhayo kwabiwa mari makamhanya kusvika masunga vanhu hapana kupera 1 week pabatosungwa vanhu zvisingaite vatopinda mukati ndo zvinhu zvamakangwarira izvozvo zvekusunga vanhu tunyaya tusinekana nebasa rese munosunga vanhu but nyaya dzine musoro hamukwanise kusunga vanhu ndosvika zveti kutaura kuti muZimbabwe chinhu chinonzi ZANU-PF munhu wese ZANU-PF ngaasafe osati vanhu veZANU-PF nyange akatonzi ukatomona achitoitwa horapo siya bhozi zvakafanana unozoti 86% yevanhu veopposition ukwada kutarisa history yavo vatori nevamwe vanhu vatori padhuze navo vakatonyudzwa nemusangano weZANU-PF taura chokwadi ZANU-PF ine belief yekuti kunyudza vanhu ndo kugadzirisa nyika vamwe ndo vari kublamewawo masoja vachiti masoja emuZimbabwe haana zvaari kuita kutaura chokwadi masoja emuZimbabwe haana zvaari kuita masoja emuZimbabwe toziva kuti isisu basa remassoja nderekunzi masoja mira blame masoja blame general wacho because ndiye anopa order vanoshanda neorder ngoze tiri kutaura kuti general wamasoja haana zvaari kuita nenoitika ndekuti masoja anonzi basa rawo nderekuchengetedza runyararo munyika nditi nderekuchengetedza nyika kudefenda vanhu but isi chinhu chetinoziva ndechekuti isusu munyika hatina freedom because munhu asho ari kutotirwisa munhu mutema kutotitonga saka imimi masoja emuZimbabwe basa renyu rare kunzi mimi munohaiwa kunze ndei kuDRC munochengetedza runyararo kuDRC of which ana Mnangagwa ava vanobva vapiwa mari vanopiwa mari vanobhadharwa vanoita business money imi vamwenye muchinofa ikoko muri kunofa but kuno wani munyika medu muno mamuna hondo muZimbabwe muno mamuna hondo ukada kutarisa muZimbabwe muna hondo tiri kusafiswa nana Mnangagwa vari kuzotora futi mimi masoja
vobhadharwa nenyika dzinenge dzine hondo dzemuafrica dzakaita sana DRC dzidzi, vopiwa migodhi ikoko, vopiwa mari, votora imimi masoja moendeswa kuDRC muchipiwa $200 futi, munofa kuDRC ikoko, ivo vanenge vapiwa mazimari. Saka vari kuba kubva kunyika kwedu kuZimbabwe kwacho vonokuchekeresai uko, vopiwa mari futi, vobhadharwa nyange ukafa ukoko vanenge vopiwa mari vokubhadhara, ende vamwe vacho vanonyangadika ukoko munhu wani. Saka rusununguko rwacho tinoruwana papi? Bozi mimi basa renyu munyatsoziva kuti pa 45 years dzese muZimbabwe hamuna kana hondo yakaitika, ende vanenge vachitoti mimi kutambira mari yemahara. That's why vachikutorai vokuendese kumuchekeresei kunyika dziri kunze dzeDRC, mari yacho uri kutambira hapana. Umwe mwana anogona kutoudzwa kuti baba wako kuenda kuhondo ari mudiki, ende hondo dzedzi hadzingodzokwe, unongoziva kuti ukaenda kwekwe kunonzi wafa maungoshandiswa ngochekereswa. Tikatotoza kuti mari yacho uri kutambira mari hapana, ende munhu wacho anenge achiita izvozvo iye kumuti ndara Mnangagwa iwewe ngandimboende kuhondo dziri kurira apa, haatodi kunzwa futi saunje futi handi kuinzwa, haatodi kuinzwa futi dzakazoridzwa nokutorara. Saka tara chokwadi masoja emuZimbabwe zvigananda ndo chokwadi mageneral waye ndosvika muchiona kuti general mukuru wemasoja ureti anenge achidhautwa achisuspektwa kunzi uyu akangwarisa, uyu anoshanda nanhingi, vanomumhanyisa. Vatikatasa vanhu vakaita sana ureti ana mai Opa-Mchingurire, vakuru vemasoja apa mazuva ndakutaura munhu wese hatichatendereri. Munhu wese anuPF anenge achinzi musoja, mukuru wemasoja kana ari kuarmy, but kuZANU-PF mupati macho ane chigaro, ende vanhu vakaita sana mai Opa-Mchingurire panolotwa mari kana chokwadi panolonjwa zvinhu zvezvi. Mnangagwa achifamba achikuenda kwakati kunolonja zvakati, anenge aripo ari musaidi make, mukada kutarisa anenge aripo, haana kana chinhu chaanotaura, ende hatisati tambomunzwa achitaura kana kuti anoreactawo, because ndo vanhu vacho vanoziva vanongotorwa ngonzi amai Opa tine 3 billion aya mabuilding aitorai, mamaina ayatorai, vapana zvese hazvina basa izvi, votonyarara. Ndo zvimwe zvigananda zvacho. Saka akataura chokwadi muZimbabwe, kana mune tarisiro yekuti masoja emuZimbabwe achakuchinjirai zvinhu, hapana kwetiri kuenda, because vanhu vatori rich vakapfuma zvekudaro, ende ukatarisa age yacho hurumende yeZimbabwe haisi kukwanisa kuemploya vana vadiki mayouth, iri kuemploya, vari kuemployana pachavo pauchemberowo. That's why uri kuona kuti kuri kuti kukafa gamba 1 anofa 3 akatedzana, because vanhu veve vakura, vanhu veve vanongofa zvisina kana kuti kurwara kana kuti because vagara vari kurwara gamba, ende ukatarisa ende imwe problem iri muZimbabwe ndeyekuti munhu wacho anenge achitoshanda ari muZANU-PF anopiwa mabasa 3, unonzwa kuti uyu ndiminister of chakati, obva anzi ndiMP, obva anzi ane rimwe basa futi rari kushanda, anoshanda kana 3 mabasa, anenge achitambira ese mabasa. Saka muri kuti muZimbabwe mune vamwe vanhu vese ava havasi kukwanisawo kushanda kumabasa iyayo. Kutaura chokwadi chimbotarisa maminista enyu emuZimbabwe kuti vanoshanda mabasa mangani, anonzi ndiMP weZANU. Ungatozvistresa ivo vanhu vavati kuti imboko vanozviziva zvese zvekuvauzezongoza kuti kuti ZANU zvinhu zvese zvavandakazotanga kutorira musoro make, minister of chakati, minister of sports, munenge maziminista hobho musoro memunhu wani, hatina vatikuenda kana zazvongoita zvokuti magamba muZimbabwe gamba ri kudzvanyirira mazimba wanzi ndai munovabhura stereki ndopanoita kugamba wake kuti azoona mabenefits eugamba hamawani anomapiwa nani? Unopiwa mabenefits eugamba hauna chinhu. Unononzi uri musoja hauna kana mota, uzoti mota enda mari uri musoja uchifamba nezibhutsu, masoja atonari kwamapurisa, unonzi uri mupurisa utotina kana mota uchifamba nezibhutsu uchinhuwa, vanonhuwa mapurisa ekuZimbabwe. Handisi secret inini ndiri kutiti kana uri mupurisa sangana neni woti kule ndokatiti ndinonhuwa yombonhudza hapwa dzangu, ndikaona hapwa yako siri kunhuwa ndokusiyira chi 10 US wombomwawo drink nditokuomberera mokoti weudhani ndiwe wana asiri kunhuwa, vanonhuwa. Hauwane basa muhurumende yeZANU-PF usina utsinye, ndo chinhu chekutanga. Hauwane basa kumapurisa usina utsinye, ndosaka uchinzwa kuti kumapurisa kune history yekuti paroad block yakati kuna mupurisa nhingi iye anopisa anobata, kubva komane makombi vanototaro kuti paroad block yakati pane mupurisa 1 anomisa makombi 10 ari 1.
anokwanisa kubata makombi 10 ende ndimwe nyaya yandaona yekombi iri kunzi yarohwa windo nemupurisa ichipfuura. Andifunga mukoma unoziva vakoma nemakombi anongada kutiza polisi verohwa windo veabuda murodhi vanorovera pamuti vanhu vangori mumubva wakwara. Chetinongochema vanhu vangori mumo vakwara. Otherwise vakoma nemakombi muri mboko hatabasa nemi rohwai because tine dzimwe nyaya dzenyu dzataitaura dzedze mukati aiwa hatanziwi kubasa. Saka ngoma ndiyo mutamba zvesa zvakoma nemakombi magunduru pedzerana ikoko. Iyo nyaya iri clear hatinei nayo. Tingatochema vanhu vanongori mukati memakombi kwete vakoma nemakombi. Vakoma nemakombi hatina chetinotaura nemi because takatadza kuwirirana mudhara. Tine imwe nyaya yatikambotaura mukatanga kuti aiwa hatitadze kushanda because mudhara geza yesa ndo mabasa achamaida pedzeranai. Vakaziteya wena geza vakamuka town here moms muri kuenda rekota kabana rizende vachidedzera munopenga here utodedzera kombi ikageza kuti mbogara padeni mufanira kungopaka zvimakombi zvenyu zvikanga zvigendekete zvikodokodo zvemunoimba muzvipaka muti nhasi kutauna hakusi kuendeka chiti tauni yeisusu iri empty that day because hakuna vana vezimbabwe vakada mota dzechingenonemuteni vati vakatanga kuzimadedzera makombi tauneramoms isusu mazimbabwenzi hatisi vanhu vekuti toita zveuhondo kana kuti zvechii tiri vanhu vekutoti that's why chinhu kuti vanhu vemuzimbabwe vanoti mwari ndianoziva vanotoisa mavhesi but inini hangu advhesi ndinotaura pazvinhu zvakaita seizvi vanhu vetoishanda navo vemunoti zvigananda zvigananda pari kushanda zvigananda nemagandanga icombination yezvigananda nemagandanga because zvigananda zvezvia zvapana zvese zvezve zvinorwa mari zvigananda pamari but vanhu vavanenge vachidefenda veve vanonzi magandanga futi andikuona zvigananda vhesasi futuring zvigandanga. Saka mukavhura mavhesi muchiti aiwa mwari ndianoziva mwari ndiachatirwira unoziva kuti mwari zvavari mati mwari havana fefa kutaura chokwadi. Mwari vakatosika munhu ane utsinye vakasika munhu asina utsinye semu nekuti iwo ukasangana neshumba ubva wapfugama ubva utanga kunamata kuti mwari ndirwirei sandidye inokudya uswa wapera. Why? Because shumba yakatosikwa namwari ende mwari ndo vakaipa pfungwa dzekuti munhu inyama anodyiwa. Saka uda kuti vakurwire sei ivo variyo vakaisika kuti vakaipa pfungwa idzodzo kuti ukasangana nemunhu inyama mudye. Ndo zvavafanira nevanhu vetikurwisana navo havadi zvemavhesi zvese zvetiri tichiita zvese zvekuvhura mabhaibheri tongoti aiwa mwari ndianoziva apa so hakutana chokwadi ende kwatasa vakuru vemachechi acho emuzimbabwe vari kuvhura mabhaibheri kwato negenesis something verse something chekutanga mwari wakasika Mnangagwa. ndakambotaura munhu kuti iwe unonamata uchinamatira Mnangagwa kuti aramba ari mupenyu unopenga here unamatira zanu kuti irambe chitonga chii machaizvo zvekunamatira hama dzako dzapere une hama dzako marombe vanotambura vanorwara vanodidie vari kuti iwe unamata kuti ndoda kuti mukomborere president wedu mukomborere nyika yedu ndikasangana newe zvangu aza tichaita zvitaurika zviudzwe hama. You can't do that. Come on. We don't want ZANU-PF. You hautoide. You can't pretend. Vanhu vakaona kanyeberwa inzi kuZANU-PF uyei ndokuti muwane mabasa muwane empowerment. Mapa pinaya kumana munei so far. How far? Kumasero. Kana muchinyebera kuti ZANU-PF yakapawana mari. Tiona kuya tichikuratidza vanhu veZANU-PF vasina mari. Ini inozoti zvinondishamisa. Ndingaswera udzwa uri munhu weZANU-PF kuti musaterere hanzi musaterere vanhu vepa isusu tichitenzi musatiterere but isi sometimes tichitaura chokwadi ozototaura chokwadi pamwe pacho tototaura takatotsama andonyengerero tererwa kuti ndingazokumbira kutererwa nemunhu uzotiterera kowanzi ende vakomana vacho mukatobata sakomana weZANU-PF vakatoemploya vapana vavanoti vatakashi veve vanotovabhadhara vane zvavanenge vachinyorawo but ZANU-PF tozo ndo ine ZBCA iri under government ka ndeZANU-PF kana isusu zvetinotaura zvisina basa kowai ivo vakazoemploya vanhu musocial media vanotanga kuti vakwidza nesu ivo varivo vane vakuru veZBC ndeyavo ke ngavangotaura kanyuzi dzavo dzakanaka paZBC ukatarisa zvimaredhio zvacho hazvichateererwa nevanhu why because zvinhu zvavari kutudza everyday Mnangagwa pazuva pakaema DJ5 ese anenge achinzitaura kuti nyaya dzavo dzingopere dzimwe hatina zvetinenge tichiita andozona iye munhu wachautaura usashore nyika yako kana nyika ichishoresa inoshorwa ndo chokwadi kana nyika ichishoresa hapana kana munhu wana anokamboshora nyika mani vanhu vari kushora vanhu vari kutonga nyika
vari kushungurudza vanhu, vari kudzvanyirira vanhu, vari kuita sei nyika, ndo vanoshorewa. Hakuna munhu amboshora nyika. Ndiani ane vhidhiyo achishora Zimbabwe? Vanhu vari kushora kuti nyika yabirwa iyi, nyika iyi, nyika wambonemba yabiwa zvinosereketa. Unosirwa mafufu, unosirwa magumbezi akabvaruka chete. Hanzi ndaunawo varakashi vanga vachibvunzana, vanga vachitaura nyaya dzavo dzavanga vachitaura zvichinzi ye muri kushora, hanzi mimi muri kurwisa Tagwirei, muchiti Tagwirei azodeso Tagwirei akatovaka chipatara akati murapwe mahara, ende Tagwirei munofanira kumutsigira because zvinhu zvakaoma, zvipatara muZimbabwe zvakaoma. Iwe isi tovhotera Mnangagwa kuti ndiwe president, anorova mari dzedu dzemateksi, totaura kuti isusu mari yacho ari kuinhonga kupi? Tiri kuti ana Tagwirei vanofanira kuva irrelevant, havafaniri kuva relevant. Akavaka chipatara chake anofanira kungorapa hama dzake chete. Tichitoziva kuti kugovernment hospital zviriko izvi, hapana zvishamisire izvi. Zvatagwirei anofanira kuita ari unozozvana Tagwirei zveshe tinofanira atozvitangana mupurazi make achiitira vashandi vake nyange akazviita munyika. Tagwirei zvinobudira kunzi zvinzi Tagwirei ndiye akutogadzira chipatara chikutorapa vanhu kudarika government. Uri government mari yeinotora yetax yakawanda sei? Hatodi kutomunzwa anozita kuti Tagwirei ngitovhara chipatara chako, hatitodi kuti isi toda kutopedzerana nawo kutora mari yemateksi. Iwo Tagwirei watora mateksi keyo, hatinozopuwa mari dzematenda, wakudya profit yemateksi edu, wakuzisa kana kuwavhurira chipatara kuti vaningine. Hatodi kutokunzwawo futi. Ende Tagwirei ona shairira zvisingatomboiti chivhayo mari anoidwa chivhayo, kana munda unyazobata chivhayo mari anotoshandisa muchiti chivhayo ari kudaiso mari yese. Chivhayo iyoyo anonzi ana mari pana Tagwirei. Tagwirei ndiye mukuru wematenda, but Tagwirei ane mamwe matenda anozoburukira mupana, hanzi chivhayo anozoburukira mamwe matenda. Zvekutoti mukatasa Tagwirei ndiyo mbavha hombe ine mari yese, ende iye mbavha isingatodzose mari. Uyo munondoti chivhayo imboko zvayo inondozombotengera vanhu mota itori naniwo, ndozvechibenzi zvazvo zvaanenge achiita, but anomboduse. Chimbofungei kuti matenda mahombe anopiwa Tagwirei, Tagwirei acho ane mari yakaita sei? Ende chivhayo taona ari kuti atengera vamwe mota futi nhasi, atenga. Isusu tiri kuti zvipatara zvanzi mota, zvipatara mota. Varakashobva vati hamudzire munhu zvekutenga nemari yake, ko yedu yemateksi yemuri kutora. Aurati achada kutaura nezvacho tauchitaura zveangatibotaurira nechokwadi. Vafana anonzi Marakashi aripuwa machimate izi 300 handiti vakatifonere mari yada kuziva kuti iri kubva muhomwe mani. Tanotoziva manje vari kuemployiwa negovernment here kana vari kuemployiwa neZANU-PF. Tinoziva kuti ZANU-PF ine kambani ipi inowapa mari kuti vazokwanisa kubhadhira Marakashi. We don't want such nonsense, man. We don't want that nonsense. Maria iri kubva kupi iri kupiwa vanonzi Marakashi? Inini problem nonsense. Ndozvanaita chiri problem ZANU must go. Chinonzi ine hangu sekuzokwetoita. ZANU-PF Inonzi government inenge ine mix anoziva. Inotora vanhu vanongatoita zvepolitics vamchose. Vanogona zvefinance ichiita minister of problem iri muZimbabwe munhu akaita Mutuli Ncube akana ane mabhuku manotsi emabhuku. Chinonzi government inosanganisa munhu wese, nyangwe opposition party as long achigona basa vanofanira kumuemploya vomupa basa, nyangwe munhu ari independent. But ndonyena achitaura yekuti munhu anoenda kwekuye obva anzi ndi-MP weZANU-PF, obva anzi ndi-minister wemugovernment. Saka achashanda already apa achashanda sei? Achapikisa ZANU-PF zvinenge chitaurire already yonongori kana kuti uri minister of finance. Zvimbotarisa muno mutani uyu Chinamasa kaita anenge ari weZANU, anenge ari achishanda ari minister. Mungu anenge ashanda minister wenyika weZANU. Saka already iwo anaguva matanga lesele. Guva matango yakato anogona kutoudzwa kuti guva matango izvozvi toda 3 billion izvozvi. Ngaibude 3 billion. Haana kana 1 word raanotauripo pai. Anobudisa mari. Anobudisa chimhanyi. Ndo mari dzedu anozona. Ndozvo zvetei tichitaura kuti muZimbabwe vakakanganisa pakuti vanotora munhu bomuti ndiwe ZANU-PF obvanzi ndiwe mugovernment. Saka mugovernment macho haana kachanenge achiita because uyo Mnangagwa achanenge ari chef wake. Of which iye pakati apa pane vamwe mashefu ake futi mbavha dziripo vekutoti anenge kuti akamudza 1 word
Hana Kuzi mnangagara nguva yekuti ndakumboda upfumba otobudisa mari andozo. utobudisa. But kana uda chimbonyazo taiseme. Inini hangu munhu wani ndinobiga muZimbabwe. Tenda iditi akaipa mufesi uyo. Chimbo dedu mbotasa period yakashanda mufesi anonzi tenda iditi uyo. Ayo zvimwe zvinhu hazvo zvinozoitika. Pane zvinozoitikawo vanhu vanozoita unozva vanoita izvozvo atini nazvo. But da kumbotarisa munhu anonzi tenda iditi. Kanguva kaakashanda muZimbabwe ukatarisa kaperiod kacho aiwa izvozvo andipindire usapindire kuti tenda iditi unozoti mufesi anonzi gono yo angatinetsa mufesi anonzi Gideon gono yo angatotinetsa but imbotarisa tenda iditi kuti tenda iditi akadzosa Zimbabwe ikati ndomandezi tenda iditi ndewe madola 42 anoziya kana uchizo inonzi dollar for 2 dollar for 2 ikana tsvangira ndo ana biti ndiye biti dollar for 2 yakauya na biti ndiye biti angaripo ikatombotanga dollar for 2 kwainzi vamwe vanoti bakosi bakosi ikapinda nguva yenzara ichinyebera bataiwa regesta bakosi but dollar for 2 vanhu vanga vangoshandisa yasling yangonzi yato bakosi futi mozvi zvinhu zvazvo zvakuita kunge zvachipa vanhu vakatomboenjoya vakaita sei vakazviita sei ana mupurwa vakazongotangawo kuita zvavari kutoitawo vakati tsara futi ndobepeteichitaura kuti pana Mugabe zvatakaita manje takachinjanisa mombe nembwa ukatorwa chichidya nyama chidya chemombe cheche wozopuwa chidya chemujido pana Mugabe takaendesa mombe patapiwa imbwa but takatozozviona kuti tapiwa imbwa ka yakuti unowezo watumbwa manje wambona kufana kana wafana kuwanza unomwa tumbwa ka bazano masitupeti isakuta zano rechireshe chemunhu what kind of stupid political party there? What kind of stupid what? And vanhu vasingarizine andisizivi kuti pfungwa dziri kushandira munhu wese ukasazape ndosaona machakera adotodzingwa avanzi wafungirei wafurirwa nakulient ininitambe nemachaka ireni but wafurirwa hayi mbondisiya nyaya dziri clear nyaya dzeZANU-PF dziri clear kana udoyo ZANU-PF ndo inototuma vanhu kuita umhondi ende ndo vakuru vemhondi zviri clear zvinhu izvizvi kana udonyatsozoona zvinhu zvinoitika muZimbabwe munhu wese akangofunga kuda kuchikidzira munhu anongokudzwa kuti ini ndiri weZANU anditerere right mazimba amba dzangu anadzo hayi unochikizira munhu zvinhu zviri muZANU totanga tatopedza namutamba kuti munhu ari kuthreatenwa iwewe basa rako as a police commissioner basa rako rakamira rakadai deal with this stupid human being hatiterere zvinhu izvozvo this is our Zimbabwe mutamba must do something zvokuti mutamba wacho ndeweZANU izvozvo mutamba kana asiri weZANU ngaanduzira ndiri ZANU izvozvo ndeweZANU kwemutamba hatambasa nazvo izvo kana udaona kuti ZANU-PF yacho ndinozviitisa izvozvo wozoona yo munhu anoita zvinhu zvakatoipa achitira munhu utsindo ubva kudzoti inoripota kuonoda indiri weZANU anditi but vanhu vakawanda vari kuzviita ende vanhu vakawanda vari kuripota kana ZANU-PF yacho isingazvide ende inosangana nadzo nyaya kana isingazvide isingatume vanhu vacho ivo vasiri vayo why zvinhu izvozvo zvisiri kupera because ZANU-PF chaicho ikaitwa chinhu isingade toiziva ZANU-PF unozviziva ZANU-PF 15 minutes but vanhu vakawanda vari kushandisa advantage vanotora zvinhu zvevanhu nechisimba tune vamwe vari kutonzi vakarepa vaitotaura kuti tiri boys dzamudhara mudhara vanhu mangopinda kana mabhurugu mavanhu muchiti mudhara wacho upi saka mudhara wacho ndiye muridzi munhu wese angoshandisa advantage mudhara upi nai vamunangagwa mukuzviziva here kuti anzi kuna vanhu vari kudaro mimi let's talk about it nai vamunangagwa mukuzviziva here zvinhu izvozvo because zvimwe zvinhu ndokana kutaura kuti ninyaya yehasha but mukuzviziva here kuna vanhu varinzi vari kudai so something must be done munhu wese ada kuya achiita zvinhu achiti mudhara I think ndatopedza nemi izvizvo taratotanga takuningira ipapa I think ipapa tinoona kuti team re-Third Republic yakutoya they must do something must be done ngapatoitwa plan vanhu ngavati ende kwasara 2 days sakanganwe nyoka yemabhunu ndo nyaya dzatakutofambira kwasara takutopinda tichingopinda paPretoria miremonekana ndataka kuona maCIO amufunda ndikuziye nemafeseji ndikangokuudza uona chete uripo muCIO ndikukufumura ndikuku
kukurakasha zvisingaite mira uone dakupindira netimu redu repanapa umwe munhu aifana kumboiswa tai kumeso ambopiswa sege nemuneisewo muri kuzikwa mukamunangagwa ndikambokuona chete mark my face ndikuuya I'm coming there Pretoria get ready ndikambokuona ndikukufumura nemadetails ako nemusi unofunzira ndina line up racho mira mona I will be there mukajaidzwa uno hanzi manzi vauya vakarova hanzi vauya vobata nyoka yemabhunu ari muSouth Africa makamira sanani muri anani mimi patiri kutopinda takatoti musewo wese takatotaura kudhara the next president akabvuma dhiri racho bose kamuti ndara kuti isusu tikwanise kubvuma kuti wauta next president you have to do 1 2 3 4 5 things akati inini bhodha mukuda atidi kuona chinonzi musewo muZimbabwe ngavanorima fodya kumamusha vashandire muri basa rekudya mari yemana muchiroera on politics kuita sei kwakadaro nonsense ndikukuuya ipapo ndati ndoda kufumura muchinjeno musewo daunoti uchazviramba sei tenjisewo muri kuZimbabwe muda kuweko mwanonyora zitirwa kunyora mabhuku munonyora mazita ani vanhu vanongauya muchikidzira vanhu vanongauya kumaje mukutonyeba enda mutodza mukuru wenyu kuti pane chimunhu chatozvidhingira hama nyama mai